munondibvunza enda. Ndamuregedza. Ataya kuburuka seshiri namurambidza try akani. Ndakumuregedza. Msiamuraso kadzirema shemshamuka zote pakita tishia inga to tedza upenyu hwomunhu plus isusu atitole zvinhu zvemunhu but aizoparara here yake kana kuti ngati yari mankwala olait tikati kana uloya uparare kana wabvisiwa inofanira kutoparara nechikonzero to nzira dzaikapfuma inobatika nemaoko eti pfuma inobatika ari kunyepa kuti atakurambisa amai iye ndiye chikwadza amai autonyepa kuti ndairambisa amai ari achitokwadza amai wake momvera apa chimene chikupasa so kuti ndivhiringike chifukwa chokuti pakali panapa ngati tiri kuita so timayankhula ngati toyankhula fair koma majini amalova pafupi kupishwa kuti takumana ndasikana oipa ngati avasopa hanzi kana tasangana navanhu vakaita serawa mudzimu unenge uchida kutoti ubva wapedza basa racho rese chifukwa chakuti pamene wabwera zimangokagwirana so imakhala ngati magnet so pano pangokuya zvinoita kunge magnet kungosanganidzana chete zvinobva zvatoita magnet so pano ndi chifukwa chake toyankhula kuti zipamenepa tifuna muchosanyidza andimazona nzala izi anditozibvisa nzwara idzi eti ndizikhala muno tikonza naso ntchito hanzi zvikusala muno kufa kwa business rake koma kuliko bwino kuti iye mwine kusasale ndipo kudya bichana koma makamaka zakutenga amuna power zisaonekere hanzi izvo zvokutora varume simba izvi tikuda kuzvipedza business kana raparara akasara achingowanawo kudya ndizvo haazodzokera here sekuru futi kuno iyayi chosa chimzimi anange nasozifuna mwana hanzi haachazvida anange nosafuna akazvipinda nekusaziva sekuru vanenge vasingazivi vanhu anali mwana mwono nthaimini zimene zioonekera hanzi zvikuoneka kuti anga ari mwana mudiki naiwe chii chakaitika chimbotiudzawo zvekutawana sekuru izvi wakapinda sei musatanism wakapinda sei zvaukuita zvokutora masipemu Zvakatanga 6 years ago. Chii chakaitika Kuchikoro kuGhana. wangana kuchikoro kuGhana So shamwari yangu ndava neproblem ndakashayirwa mari kuti ndinyore maexams pafirst semester yangu so shamwari yangu yakabva yanditi nokwanisa kundibatsira takaenda kwaitwa pati but handisiyo ndekupo ndokwazvakatangira so kupati ikoko taipiwa zvakasiyana-siyana mabracelet marings zvakawanda so patakapiwa kuri makadi ndiri kuindoka yamuri basi kuri kunaya here kuno lihanulira pang'ono handitika sure takona gore rakupera Christmas muri kutirongera chipo tanzwa kanekuya kuno kuisa ya sadaka tichita sadaka handitika tichita sadaka handiti aiwa tinotinda sekuru tatirega tiuye zvakare nhasi tizopedza nyaya yatakambotanga masvondo apfuura kumashuruku yemwanasikana uyu nyaya yakamunza munomo yanga iri nyaya yechii sekuru mwana wakauya kuno kuna nauya kusaziva kuti akazofalira kana kuti aana kutofalira asi chinhu chakauya ndichekuya kuti akapiwa ane dhimoni ranga richifamba naye richimushandisa so pakumushandisa aita zaita zvichinhu zvake zichifamba apo neapo mbichana eti so maererano nekupiwa kwake
nokuti ukapiwa mung'anga kuti uyu mushonga unofana kuchengeta so ndio machengeta aita basa rake. Saka akauya muno mune dambudziko remukomana wokuti aidanana naye, mukomana akasvika kurwara, arwara musikana mukomana ndokuti aiwa inini zvinhu zvisekuru handisi kuziva zvakafamba sei, ndiye ndakamupa mushonga wokugeza ndiwo kudaiza, ndiye akadaidza musikana auya kunoku akavhunduka kuti ko indava wanditiwe tikuenda kwasekuru wako, ndikuti otherwise kunondiratidza iye aifungidzira kuti akasvika kwasekuru wake achabenefita futi fange kubenefita kwari kuita kwamuzukuru, nokuti akafarira kubenefita masystems yake. Ndiye auya kunoko akasvika kunoku takagadzirira nokuti tanga tachimuona kufamba kwake, ndiye tanga takasitika paakapinda muno mugedhi angasingabudi nokuti tanga tagadzira mhiko taisa shonga yedu kuti asatize. So kusvikira mazomuona musi uya achitaura zvaanga achiita sei. So ndiye akazombozoka nekurwara akati ndiri kusangana nedambudziko so akamukumbira mukoma ndiperekedze ndikaone, ndikaperekedze chemo miri wangu hausi kuita mushe, zvinhu zvese akunditambudza. Ndiye akakona kuti kamushandisira tarasimu nokuti zvinhu zvake zvikuru zvakasiyana nezvidiki zese zisati, ndikamushandisira tarasimu ndikamuitira munamato, ndiye tikamupa zvokuti anoshandisa kuita nezvinhu zvaimutezera nokuti ane mhigo yanga akapiwa kuti uzikana yakafana kuti imotikari iri kufamba inoda number plate muZimbabwe. Saka anga ane number plate yebasa rake. So isusu tanga tichiziva kuti saka akabva yataura kuti waenda uku. Yes. Ndo angatori pakoti yokuti time yese kumadeko kwega yaita kuti tipe zvinhu zvawareceiver plus watibloka ndavachi waenda kupi. Ndiye musikana akazouya akataura sekuru ndiri kutambudzika ndisagara zvakanaka. Zvinhu zvacho zvese zvamira apana zvichafamba ndoita sei. Tikati chakanaka chi upenyu wako na zvinhu chakanaka chi. Ndiye mwana akati chakanaka upenyu nokuti even amai problem amai kurwara zvese zvikukonzeswa neni ndakutozviziva. Ndiye zvinhu zvakafamba madhira zichi nemwana wangu ndiye takashandisa tarasimu yetika tikamitira maduwa yeti ndikaita kwani wiki wosaja chikafu yeti kutima tikusanya yeti kuita musanyira mwana kuti aite mushi. Chinhu chakaipa chokuti tikazvika kuti achapola mwana abasira uye wafa nekuda kwokuti vatadza kubvisa zvinhu zviri paari. Ndopana ndatovhunza pakusekuru kuti kana muchivabatsira nokuti kazhinji ndisandataura zvangu naye tichitarisa zuva rekutanga rere, kana iye aitosvika kutaura nekuti anenge achiti ndakataura ndinourayiwa ndichinzi watifumura. Saka imimi munenge matomuprotecta here kuti awane upenyu mukati? Ndinoprotecta nokuti zvinhu zvake zvikuru. Even mukatarisa kubva that time roko iri rangu iri nemaitiro akaita nikuhakira kwandakaita kusvika kwaita nditi ndinenge ndichinzwa pain dhuze nechest yet chibaya, so kuda kuti zvinhu zvake zichiri kuramba akati father ati baba wake ati akamupromota kupinda muzvinhu ichocho, ndiye anoramba achiquestiona kuti why kuita zvaka. Tinotenderwa kuita musanyo kuita ndakasanya 7 days kusanyira musikana kuti zvinhu zvake ziite. Asi kana pachine zimwe zvinhu zvokuti tinokumbira Allah business kana nditi safe, kana zvinhu zvake zviri safe, tinokumbira Allah kuti pane pamwe pasingamire here, but kana zvinhu zvakaipa ndoziva kuti zine muri zari kugungwa na maybe Nigeria ka Uganda, I don't know. Tinokumbira Mwari kuti vatiregerere, tinobva taita testimony kuti zvinhu zvake zitese tuzivhise. Kuri kwabwino kuti iye kabangasale na nyumba kana kuti asale nemashopo, ndiye amenazanena, ndiye anotaura. Kuti ndandichikumbira zita so. Asi alhamdulillah kuti ndosaka ndakuza kuti ndikumutarisa ndikuona ari kufamba. Pese pangachiuya ndandichitarisa pagirasi kuti manje so ari kufamba, nokuti ndinochida kuti moment yandikamuregerera ndikamuprotecta pano anogona kungorowa nemotikari nokuda kwa spiritual wake yeti. Saka problem ya spiritual ndeyekuti iye akakusvikira kudhuze ndinenge ndichimuchengeta yeti ndichifamba naye. Saka sekuru pawabatsira kwamune muchita zvinoita here kuti iye wacho ari kuda kubatsirwa anenge ada kuzvisiyawo, kana kuti kana asingadi kuzvisiya haakwanisi kubatsirika? Kana asingadi kuzvisiya zazvinoita kana asingakwanisi kuzvisiya kuti iye kwete kukwanisa kuzvira kuti sekuri ninoka zvandika vakawanda vanopinda vasingazivi zvotanga kuvatambudzawo ene vanenge vachiya kuti zvinobva pandise. Koita vamwe vanogona kungoya semawira akaita mukomana waya momushedza but kuti batsirai mukomana waya inini handisandada kuzvisiya. Anobatsirika here munhu akaita sei kuti
una zvinhu zvauri kuita kaizvi zvinhu zvakashata asi iwe hausati wada kuzvisiya anobatsirike ya anobatsirika ndakuti iye ndiye wataura eti kuti zvinhu zangu zvinchiri kuzvida handiti handisi kuda kuzvisiya kubatsirika kwake ndokuti anogara nazo kuzoka munesa achauya handiti kugara nazo agara nazo zvakafanana naiye ndasinoona akati zvinhu zangu zvezese makandivhutira but ndikuzvida zvinhu zangu ziyeti inini changu kungosiya spiritual father yake but spiritual father wake akazisiya kuti ndamusiya uyu amuchengete zvakafanana kuti mimi mukaenda kundoloya mukatikaja nyama yevanhu 2 tiri tese eti imi moti handichada kudya nyama tichakusiyai tikuisa iwe pajana saka uyu nasi uno akauya akafumula gule wakulu eti nasi uno akata kuti handichakwanisi ndauda kuti ndite sei wallahi uyu anomukuwadza kwete kumukuwadza vanomuuraya handitika zvafanira kuti munhu akaenda kumalawi kune marusi nemarusi eti akaenda kugule kunchisi eti kumalawi timati kunchisi ndiye akaenda kugule kudya akakafika akakauziva kuti chigule chimafamba so kungonena kuti chigule ni muntu ave apa kusvika 9 o'clock anenge aenda kupi vanhu akutoenda kundoliza zvigule kupi wafa eti zvibosi saka azite kuti wapinda chinhu chako ubude ukachibuda nezisitizo walai asuzira maliro eti ndezasitizo right saka sikana uyu akauya chikumbira help saka help yake ndiye achaitaura kuti ndikuda kuti ndisvike pakadai ndikuda chakati ndikuita chakati but kana chinhu chacho chocho changa china gaba yekutora power yarume kuti chishopu izare chinhu inozara chabwino saka ndiyaziva ndizikumufambira ndiyabwera ndava iye ndakamuti ndikuda kuti uzoke utaure zvinhu zako kuti zapapi ndikubasire osati kuti uyu ndikuda mari kwari yazakala eti mumvera handisi kuda mari kwari ndamari yake already ndiyoipa saka chandiri kuda upenyu wamusikana aone murume kana murume akati ndoda kuroora musikana ndamene aroora mushi asi kwete kwandiri aroora kwabereki wake eti saka pamwe imise kuti ndimise kuda zvenyu mari ina anogona kundipa hangu mari yacho angati mufume adede oratse kuti matimbotaura nemuzukuru chabwino hanzvadzi yangu akadi Siripo makadi nhasi ndiri kufara kukuona unoziva kuona kuchinja kwechiso chemunhu so handitika rekataura kuti titange kubvira kwekutanga uchiri kuzimemba here musi wakauya kwasekuru kuzobatsirwa hongu ndichiri kurememba chii chakaita kuti musvike panapa chakaita kuti ndisvike pano inyaya yemukomana wangu akanga anditi ndiuye pano saka akanga andinyepera kuti ndikuya kuzoona sekuru vake hanzvadzi yamai vake saka ndakauya pano ndichifunga ndikuya kuzoona hanzvadzi yamai vake pandakasvika pano zvinhu zvandaive ndakatakura zvakandiudza kuti nzvimbo ino yakanga isina kunaka kuti ndinge ndiri pano saka ndakataka kupa maya excuse yekuti ndoda kudzokera kubasa kuti ndisangane neclient ndofanira kusangana naye zvadaro ndakabva ndazopinda muno ndichipinda muno ndakaona mukomana achirakidza kuti ava nehasha dzekuda kundirova kunge ainge abengenuka kuziva zvinhu zvese zvainge zvaitika zvandanga ndakamusosa paari alright ngatidzokerei kumashure ndoziva kuti musi uyo waiti hausati wakwanisa kutaura ndofunga nhasi wakwanisa kutaura zvinhu izvi wakazvipinda sei ndakanzwa uchiti hanzi wakapinda kugana zvinhu izvi zvakatanga ndiri kuchikoro kwandanga ndiri ndaenda kuchikoro kughana 5 years ago saka ndaenda kuchikoro kughana amai vangu vairwara mai vangu vane chirwere chavainacho chemwoyo chebp saka zvakasina kundimirira mushe kunge ndiri kuchikoro kundakatokuenda nemascholarship saka kuchikoro kwaifanira kubhadharawo mafizi dzimwe dzenguva ndaifanira kupfekawo zvinhu zvazvidonetwe nescholarship pakupfeka kana kuratidzika saka ndakatanga kubva ndafarira mari zvakanyanya stereki saka ndakaona kuti mari yandaidoneterwa nevanhu ava yange asingandikwanisire kuti ndirapise amai vangu ndiri kuchikoro saka ndiri kuchikoro uku ndakabva ndapinda
ndakabva ndainvite kwaneshamwari yangu ndakaudza dambudziko. Ndamuudza dambudziko rangu akabva anditi anokwanisa kundibatsira. Patakanditi handei kupati yataifanira kuita. Saka kupati uku ndokwandakasangana nezvandakasangana nazvo izvi. Saka ndaenda kupati uku vakatanga kuti iwo mwana iwe uchizvarwa ndakakuona wakabata chipo chauinacho. Saka chipo ichi chinogona kukurwarisa. Handina kuziva chaiva chipo chakanaka. Takandinepera kuti chinogona kukurwarisa kana kuti uve munhu anotambudzika kana kushorera. Saka vakanditi ndinoda kuti tichinjane chipo chawakazvarwa uinacho papati yatiinayo ineyi kuti iwo uite diploma yakanaka ukwanise kurapisa amai vako. Ndozvakaitika. Tiri kupati uku vakandipa manecklace avainditi usabvisa unofanira kumapfeka nguva dzose pamwe chete neyatinoti ring in English. Ndo yandaigara ndakapfeka. Saka ndiri koko ndaiti ndikatarisa mukomana kana kuti murume aibva andifarira. Ndaitarisa murume chero murume wandinenge ndatarisa aibva atondifarira totoenda tonorara tese wondipa mari. Ndozvaitika. Asi ini ndaifanira kuchengeta atinoti masperms ake. Masperms iyayo ndaifanira kumaendesa kune vandinoti Queen Mother of the great beautiful queens of the sea. Ndozvaitika. KuZimbabwe wazouya sei? KuZimbabwe ndakauya mushure ndapedza first semester yangu. Alright, ndimbomirawo zvokudzoka kuZimbabwe. Uri ikoko chimwe chinhu chakaita kuti shamwari yako wamudza dambudziko akaudza ndogona kukubatsira handi unoita ABCD. Mari yakatanga kuuya? Hongu mari yakatanga kuuya. Ndakagona kurapisa amai vangu chirwere chemwoyo chavanga vainacho. Vakatanga kuratidzika kuti vanga vainani pane zvavaiva pakutanga. Uye utano hwavo wakanga wava right. Magariro avo akanga right. Sezvo ndiri ndega mwanasikana akasara. Saka varume vairana navo waichaja mari vaikungokubhadhara kana kuti waiti ukaendesa masperms uku ndiko waibhadharwa zvaifamba sei ipapo? Zvinongodhipenda nemunhu wachona. Mumwe aindibhadhara mumwe aisandibhadhara. Ndaingoti ndorara newe zvakadaro. But chinhu changa chakanyanya kukosha pamunhurume aiva masperms ake. Saka kuti mukaita unotora kondomu rere ndoraunosara naro zvinofamba sei baba? Ndaisarwa ndine kondomu kana nguo yake yaanenge asara nayo yakamiseka iya yaenda masperms aya ndo yandaisarwa nayo kana kuti ndaitora kondomu riya ndaizoenda naro kumba. Ndikaenda naro kumba ndaizoita munamato wangu nemaringi angu nezvinhu zvandainge ndakapiwa ikoko. Mumashure mumadays anokwana 3 kana tatinoti 3 days zvaizongoenda ndaisazongozviona mumba kuti zvafamba sei. Asi pandiri ndaiva nechandaiti chitatu chandiprotecta kuti ndikange ndapinda munzvimbo dzakaita sedzinedzi ndaikwanisa kutiza seshiri kana senyoka. Ngobhuruka kana tongoti ndaizvikwanisa. Maitozosara muona pasisina munhu pano. Saka uri koko papa wakambotanzi zvakatanga kukunakidza pawakanga waendeswa neshamwari yako kupati ndobva maenda neshamwari yako kunokumbira more powers. Ihongu ndakatanga kunakidzwa nazvo. Ndakakumbira masimba ekuti ndirambe ndichiita upfumi hwakawanda stereki. Ndiri ikoko vakabva vaita kuti ndive neupfumi hwakawanda. Ndakaita dzimba, ndikaita mota, ndikaita mashopu mamwe ari mutauni. Ukaita dzimba ngani? Dzimba ndakaita 2 ndikazosarwa ne1 pandakauya ndiri. Pandakazoya kuno ndandasarwa ndine 1 imba iri kumadokero. Kumota? Mota ndanga ndine 1 asi mashopu ndo anga akawanda ngari 5. Asi pari zvino kubva pandatanga kubatsirwa nasekuru pari zvino mashopu angu atidzikire ndasarwa nemaviri chete nova 2. Handiti ahora chizosvika zvichipapo koimwe imba yakaenda imwe imba ndakatengesa. Zvanga zvaderere? Zvanga zvisina kuderera but ndaida kuti ndivakire imba mai vangu
kuti vawanewo pekugara panoti pavo pakasununguka. Ko iwe wadingova paimwe wani yachi? Pamutemo nemhiko dzatakaita, hama yangu yasafanira kunge ichigara ipapo. Okay, handi pamhiko apa nzvadzi. Pamunenge muchi-initiate-kwa kunzi ndo zvaunofanira kunge uchiita izvi. Unopiwa here ma-options kuti kana uchida kuti uite mari, unoita mari asi hauite 1 2 3. Kana uchida kuti uite mari, haufaniri kuita 1 2 3. Ndadzaitaura kuti ndainzi ndiite mari asi hama yangu yasafanira kugara pamba ipapo. Iwo ndo zvawanga wakachuza. Hongu pama-options ndanga ndakapiwa kuti handifaniri kuroorwa. Ndinofanira kuramba ndichingoita zvandinongoita asi ndisingaroorwi. Ndikadana nemukomana ndaisafanira kuti ndizomupa mwoyo wangu wese. Though zvairema nokuti pana Dave ndaitoona mukomana ndikanyanyomuraidza kuti ndinomuda Dave aizouraiwa, saka ndaisazonyanya kuzozviratidza kuti uyu ndiye mukomana wandada. Dave wanga wamuda? Hongu, Dave ndanga ndamuda. Okay. Saka amai vakazokwanisa kuvavakira pavo pekugara? Hongu, pari zvino amai vangu vanapo pavo pekugara. Handiti, alright, parright. Ngatichibva kugana manje, wagara kumakore uri ikoko kuchikoro hauchaenda. Handokabva wasiyana nezvekuenda kuchikoro waona kuti mari ndo yandakati ndikadzidza ndoita basa ndobva ndaita mari ndaakuita, rega ndisiyane nezvechikoro. Hongu. Decision yakazita kuti rega ndichidzokera kuZimbabwe ndechini? Chakaita kuti ndisiye chikoro ndifunge kuti ndiuye kuZimbabwe inyaya yekuti ndanga ndafunga kuti kana ndichiona mari yakawanda kudai ndaikwanisa kurarama kuZimbabwe zvakasununguka, mai vangu vakagara zvakanaka pasina zvechikoro, nokuti ndakaona chikoro chaiva ndichisina basa rose kuti ndienderere mberi nacho nokuda kwemari yandaiwana. Kozi chinhu changa chakanyanya chandaida chikuru chaiva mari. Saka mashopu ano ndechia, marestaurant, mashopu ehembe anoita chini? Restaurant ndaiva ne1, yehembe ndaiva ne2, then yemafoni ndaivawo ne2. Asi pari zvino ndangosarwa neyemafoni neyehembe chete. Ndo 2 mashopu andasarwa nawo. Paipa wati pawakauya kuno zvinhu zvako zvakakudza kuti pawasvika kana kwauri kuenda hapana kuna munokomuniketa sei nezvinhu izvi? Kukomuniketa kwedu kwataita nazvo ndaizvinzwa munzeve. Okay. Zvinotaura munzeve kubva pandakabva pano ndaizvinzwa munzeve sekuvakaita sivadzikamisa zvinhu izvi. Ndichibva pano handina zvandakanzwa, asi ndasvika kumba zvakatanga kundinetsa nekundishungurudza ndaisavata usiku wese, zvaindinetsa zvichichemera maspams aya. Tiri pamunenge muchipinzira mapata, munhu wakapinda navo ndeve kuZimbabwe kana kuti ndeve kugana ikoko? WekuZimbabwe pari zvino wandinoziva vakawanda vari muno muZimbabwe. Asi pari zvino wandinaye wekuZimbabwe wandandichiziva angangori 1. Vari 1. Wakambosvika here pakuti even wamuno muZimbabwe kuti no zvinhu izvi inini handichada? Zvakandishungurudza zvikanditambudza nenyaya yekuti zvinhu izvi zvaida maspams akawandisa. Uyezve ndaifanira kurara nevarume vanokwana 10. Saka I think munogona kuimagina kuti usiku umwe chete kana nezuva rimwe chete kuti munhu arare nevarume 10 zvinenge zvakamira sei. Zvaiva zvinhu zvinondiremera nezvinhu zvinondirwadza nokuti dzimwe dzenguva ndaidawo kuzorora kungogara ndingoriwo free ndisina munhu wandavata naye, ndisinawo munhu andibata kana kutiwo andishungurudza, because zvaindiremera especially pabonde. Zvaindiremera because ndaingorara nemunhu wese wese chero benzi chaivo vaitozosvika pakuvata nazvo kuti ubuka akambulisha vamutema. Saka kuti wakambosvika here paextend yekuti kumbozvifambira kana mapostori kana kun'anga kuti inini ndoda kuti ndisiye zvinhu izvi? Hongu, ndakazvifambira kamwe chete. Asi ndakaona kuti vaive nesimba guru rinodarika ratakanga tinaro. Saka ndaizoguma ndotya futi kuuraiwa ndozongokontinya nekuteerera.
pamwe pachona pandandichiti ndakarasikirwa nemba ndipo pakaita kuti ndigozotengesa imba iye. Because imba iye ndakaiendesa nemari shoma shoma kungoti ndikavhe mistakes andanga ndaita. Ndakazorasikirwa nemba nenyaya yekuenda kun'anga ndichida kuti ndibatsirwe. Saka handi pamari handi wakatenga wangwani dzimba 2. Iwe Queen Mother ndovanotokubaira cash here kana kuti mari inenge ichiuya kwauri kuti wozonoti kana ndichitenga imba iyi. Mari inouya sei kwamuri imi? Zvazvinoita sezvandataura ndine mashopu. Queen Mother vaizondibatsira pamakastomers, kwaiya makastomers ane mari. Vaipedzisira votenga zvimwe zvinhu zvavasingadi kutenga, utongoti munhu ari mushopu anongoti kana kuti chindipaiwo hembe yakati inoita kana $50, imwe inoita kana 100 kana sutu. Ndotomupa kana imwe inoita kana 150 ndotomupa. Ndomawira aita mari dzangu. Dzimwe dzachona dzaiuya through varume vandairara navo. Vamwe vachona vaizongorekana vandipa mari yakawanda. Handi pawati waifana kurara nevarume 10. Pamaitotanga vaitokudzera kuti unofana kurara nevarume 10 kana kuti unozozviona wamo kuti kana kuti zvinozokudza kuti iwe isusu tinoda kuti urare nevarume vakati. Because normally takagara tiri tuso. Ndokuti uona kandoda kuti titi mari apa patinofana kurara nevarume 10. Iwewe as a normal human being unoziva kuti 10 vakawandisa. Yeah, vakawandisa. Saka unopinda sei kuti uzozviti unopinda uchiziva here kuti 10 kana kuti unozoziva watooma kuti masipe matiri kuda ndevarume 10 vakasiyana siyana? Ndichitanga pandataura kuti ndiri kugana ndaenda kupati. Takangonzi rara nevarume 2 pazuva. Ndomatangira zvakaita. But mukufamba kwenguva vakati vachiwedzera namba yevanhu. Pamwe pacho vakatanga vachiti 2, pamwe pacho ndokuzotanga vachiita vaite 4 kuti mari iwande. Then pekupedzesera pechi 3 vakazonditi unofanira kurara nevarume 10. Saka uchiudzwa izvozvo kunzi 10 iwe wega wakati chi? Zvakandiremera kuti ndizvitambire uye zvakandirwadza semunhukadzi. Zvakandirwadzisa zvacho zvekutodaro. Asi ndoda kungotaura ndakashinga nenyaya yekuti ndakanga ndatopinda mazviri pakanga pasina kudzokera shure. Unozoti tiyanzvadzi vamwe vanhu even katonti vari munomwe vanogona kuti nyaya yavo idhirama. Vangotaura zvavautaura izvi hazviitiki izvi. Tingavakonvinze sei kuti uchapupu hwako uyu ndewechokwadi? Kutaura chokwadi zvimwe zviriko. Ndakamira pano zvinhu zvekuti zviri kundirwadza uye zviri kundiremera. Chiri kuita kuti ndirambe ndichiuya kuna sekuru inyaya yekuti sezvandakataura panhengo yangu yemukati paiva neshiri yandataura kuti ndiyo yaindibhururudza. Shiri iyi kubva kwayakaita handina kuona isaonekwa nemunhu physically. Asi kubva kwayakaita ndakaita chironda zvekuti dai ndaigona kuratidzai but inhengo yemukati. Ndakaita chironda ichi chiri kundirwadza. Asi nokuti rubatsiro rwandikuwana pano ndikuwana rubatsiro rwekuti ndikwanise kugeza chironda ichi nekuzora mafuta ndakapiwa nasekuru kuti chironda ichi chiite chiri nani. Hazvisi nyore kuti unge uri pandiri. Sekuru ambotaura kuti pawakawadzidzokera wakanorwara ndopawakazoti una Dave handi ndinobatsirwa kwana sekuru. Wakanga uchirwara nei ipapo? Ndichakanga kuti ungoputo faith and confidence kuti sekuru ava vanogona kundibatsira chii? Chakaita kuti ndive neconfidence inyaya yekuti kumwe kwandakamboenda ndichiendeswa nemaboyfriends angu ndaisvika ndotosejusa sana sekuru. Kana sekuru vaya vaitozorambana nevakadzi vavo. Varambana nevakadzi vavo ndaitozodanana navo ndotowana mari ndototorawo maspems avo. But pandakasvika pano ndakazvitadza. Ndaikwanisa kubhururuka kutiza asi handina kuzvikwanisa. Ndakapera simba. Ndozvakandiita kuti ndive neconfidence kuti sekuru ava vaigona kundibatsira.
nanhasi unovimba kuti vanogona kukubatsira? Ndinombovimba kuti vanogona kundibatsira kose kubva pavakandipa even mushonga wavari kundipa wekuti ndigeze nhengo yangu. Chironda chiya chirodza kuti chiri kuoma, hachichanyanya kundirwadza like sezvachaita kwekutanga, because before it was very worse. If I had shown you the wound, mukadai makachema kwadokta ndakaenda, vainditi havaziva kuti chirwere ichi chii. Zvinhu zvokuti kana even nanhasi ndinoregreta zvese zvandakaita, nokuti pari zvino handisi kutotaudzana namai vangu, ofichi amai vangu munhu wandakapindira masvi kuti agondibatsira kuti vagarewo zvakanaka. Asi pari zvino hatisi kutotaudzana. Kana shamwari dzandaivawo nadzo dzainge dzisiri hadzo part of this, handichaonani navo kuti nditengese mushopu mandiri izvezvi. Before ndaitombotengesa mari inotosvika kana 1000 kana 1500, but izvezvi these days ndokesha $20 $50 kana nchitotowo ndatengesa. Zvakatondiremera. Vati apa amai vako ndo vakazozviziva kuti ndo zvawakanga uchiita kuti vararame even uvarapise? Vakakuti chii amai vako? Aino kuti hamusi kutaudzana, asi vaziva kuti ndo zvauri kuita izvi kana ndo zvawaita. Vakakuti chii mashuva vakakutaurira? Vakandiudza nezvekuzvarwa kwangu kusvika ndiende kuchikoro. Vakanditi vaishingirira neni kubva baba vangu vachifa. Vakanditi vaishingirira neni, havana kumbopera vapinda mune zvinhu zvakaipa kuti vawane mari. Vaiti vaita mari tu kuti vasvike pavari neurwere vese vaishingirira. Mari cho ndo vazongosiyana. Ndinovimba kuti sekuru vanozvigadzirisana kuti iwewe chakaita kuti upinde mazviri izvi inyaya yekuti waida kurapisa amai vako uyo nekuti ukwanise kubhadhara mari yekuenda kuchikoro, hadii? Hongu zvimwe zvacho zvinozoitika pamberi apo munenge musingazivi. Asi ivo pamunopinda paipa handadzi vanokuudza here kuti pamberi apo zvimwe zvinhu zvichazodaiso kana kuti chavanongokuudza chete kabling bling kemari aka? Chavanongokuudza ndochokuti haufaniri kupanduka, ukapanduka vaizokurai. Ndozvavaingotaura kuti haufaniri kupanduka, unofanira kuramba uchiteerera mutemo waanokupa. Ukangopinduka chete zvaizongokuteerera, waingorwariswa kana kuti waitouraiwa. Kozi kubva ndiri ikoko kune vakatombofa vakawanda, vakarwara vakawanda. Ubva kuti unoti ninge wataitamba naye afa uyu? Ubva kuti hai zvazvitoti ndizvo. I hope tinovimba kuti sekuru vandasi vanoita kuti amai vanzwisise. Uyewo zvakare sekutaura kwawakaita iwe pekutanga zuva rekutanga kuti no, chakakosha inini kana zviri zvepfuma ngazviparare hazvo. Chakakosha kwauri upenyu, idecision yawakaita wega iwewe, noti neshamwari dzako idzo. Even kana vasadi kutamba zvichida vaida kutamba newe because wakanga uine mari. Ndozvandinotonyanyisa kuona, nokuti pari zvino handichisina shamwari. Even mumashopu makastoma mamwe anotonditiza. Iye deki ndakatombosangana naye mutaona akanditiza. Ndaitoda kutotaura naye ndichida kumubvunza kuti ndinofamba sei kuti ndiuye kwaakahambenga akauya neni. Ndakatotakura sika pandakatombouya ndichibatsirwa nasekuru. Vakatadza kana kutaura neni, akangotiza. Vakawanda vandaitombodanana navo vataure neni vakatondiona ndochinja rauti. Kana mufoni wako tokublock? Kana foni dzavo hadzitoiti. Handiti. Alright. Mina timbodzokera kuna sekuru. Sekuru. Chabwino. Muzukuru wenyu ataura yeye kuti zvinhu hazvichafamba sekufamba kwazvaita. Business hakusisina. Sati tisatoenda kubusiness uku.
ukama hwake namai vake husina kumira zvakanaka. Zveshamwari dzatina nebasa shamwari dzinouya nekuda kwezvinhu zvakasiyana siyana. Munogona kuuya munoita kana kuti shamwari nekuti munosapota timu imwe chete, munogona kuita shamwari nekuti munonwa hwawa mese, kana usanwi hwawa obvious shamwari dzinochinja. Kana wakuda kuchechi unobva utanga shamwari dzekuchechi. But handeipa ukama hweropa hwamai vake. Amai vake vakashingirira vachiita mari icho kuti mwana aende kuchikoro. Ivo zvakaraona kuti amai vanga vachakwanisa, vakurwara. Ivo zvakandira kuti ndirambe ndichiendera mberi nechikoro. Ndokupinda mune zvaakapindawo izvi. Pane here zvingaitike kuti ukama hwake namai vake udzokere paamai nemwana? Chabwino avanda amai vakarwaziva nenyaya yekuti mwana akajoina chinhu chinopedza mhuri. Yetika ndava musikana wemudiki akachembera nazvo zvaiparadzana akawanda yeti. Ndofunga kana imimi mukagara kune mamwe mabusinessmen yakambolomba kusvika pasaizi iyoyi yokuti mukavatarisa so mabusiness mabhazi angana mabhazi kana 150 yetika asi yakangwanjama kwasala mascraper. Uyu tokoti alhamdulillah kuti sinzakasamira chiri mudiki. Zakuti amai vake angaza samastedeki tichatetezera tichakumbirira kuti amai vafave vamutambire mwana. Chasamisa amai ndechekuti 1 woita BP vafungizira kuti kabanga ndiye akachivaloya aitika anogona kutaura kuti ndachivarapisa ndachita sei, but semunhu mukuru anenge achiti hazina kubva kuna Mwari, mwana uyu ndiye akabata zvinhu zvakaipa saka ndiye akandikuwasa aitika. Saka tokoti alhamdulillah auya panapa tamubasira zvese zvataura zvizvi zvaiti takuchimukumbirira kuna Mwari, topa mushonga angeze asvikewo pana amai vake zvakanaka. Kana achisvagamzira zvakawanda zimwe hama neshamwari chiripo ndechekuti vanhu vari kuziva face handiti takuda sekutaura kwamaita kuti ndiwe takuti ageze mushonga kuti hama neshamwari dzimufarire zvisvike padhuze naye, asvage mari yemari chaiyo usati mari iyi ine power yevanhu uyo ndiuyo zvaenda mumudende. So mari iyo ishiriki mishonga yakashata. Hatingatore mari yeropa yakaurayirwa munhu totati yanzverenga mari tikuverenga mari tine masausand haisi mari. So kazhinji izvi zvinhu zvinozokera kuvaridzi vakarombesa. Nokuti tafana kuti nini ini ndiri kushandisa mishonga unonzi wotikuita tarasimu ndiye tiri kushandisa mishonga watiri kushandisa panapa. Kana wakaipa une ropa ramunhu, kana ndakanganisa n'anga yangu yakandipa mishonga ichiripo, mushonga unongodisappear wozokera kune murisi. Kasi kana tirikurapa vanhu nemishonga iyi yatiri kuona panapa yepowder, hapana kwainenge inongogara iri mugaba munhu. So zvinhu zvake zvokungwanjamuka nokuti ndezveropa. Isusu tinoshandisa mushonga unonzi nseketesi unobva kumalawi mangochi. Mushonga weseketesi aidi ropa. So musikana paakauya panapa ropa parakapinda mugedhi takanyora kuti akangojamba kupera. Ndosaka munoona kuti vamwe anochirikisa ntanda vaiti ane miko zvaakapiwa. Isusu munhu wasatanist akajamba rodi akangena kati umu haachakwanisa kudzoka ndefesi handiti afana nemunhu afekenura usiku. Saka musikana pakajamba hapana nidi kuti azoke futi kugedhi anototenderera munomu zokuti dai kana akapikisa musi uye anga asingapajambi hapabhururukike. Kubhururuka kuenda mudenga pana pabhururukike. Ndosaka maona kuti iye nasi uno akagala pasi zvinhu zvangwanjama zvapera. Kupera kwanyanga kupera kwamushonga zvatovharana so zvatoenda. Saka isusu chatiri kuda upenyu hwomunhu azokere kumba, kana akaenda kuchikoro chaicho kana akachisiya nekuda kwekuti akawana mari dzesatanist ndezake, isusu tinoda kuti asvage mari. Tinopa mushonga kuti akamatengesa matemba akaona oda matemba kuMozambique akaona ndo mari kwete yaropa. Saka tinoita tarasimu tichikumbira kuti chakabatika namari cheche ndechipi, asi kana sizauloyi wallahi zvinoparara. Tingasimbise zvinhu zvauloyi zvine maspams tingazisimbise kuti imba igare inogarika sei. Nokuti chinhu chinotoriwa nevarisi nokuti avo ndo vanotera zvinhu zvavo.
kwete kuti iye vacho ma founder ma queen mother ndio anoinga zino zao kuti imba wakatenga nemari yedu nekuda kwegaba iri so gaba kana laenda chicha sana firiji kana makatenga muchiisa musole vanhu firiji musuoyo munongori kana firiji yanoka kudala kwanga kuna zigayo zaiti vanhu kana chigaya chaichema mwana eti so mwana akatenda neta chigaya chaimira ndachaita se kulomba kwa kudala eti so pano kulomba kwa mazuwa kwa chimanje manje kwe satanist saka takati stop so mkoma na maona wewe na mkoma wake kutaula kuti manje so amuna ameni na akaenda akasoka ndiye asisa wauya nasuna kutaula kuti zino zangu zamira kokani mkoma na theft abacha ushama licha chaiwo hapana asicha kuda kuti tikumbire mwari tichamutira munamato wekuti alerukire vanhu asamutize asaite muka yavanhu ndiye zvinhu tatikutaura zizi direct yeti zvinhu zvatikutaura zizi direct mishonga kwete kuti sanzi tikuita kuti zamaplay handitikuita maplay ndiye ndikuta kuti uyu mushonga uri umuyu haukwanisike kuti iwe kana uchitiziva kuti babako ndaamfiti usauya nawo pano ndava munozovatora firimu 2 days 3 days vari panapa kana munhu ari kuti iye ndiri kuti zvikuita fange maplay ngabwere nababa vaka kuzotenda amfiti musaone panapa 2 days ari kungosungulira ma1000 asazinyera so pasimaseri amene yeti simene ndikunankula panapa ndizinto direct munhu akaita maplay munozomona ana ma1000 asana mago aita swina yeti kufuna kutulaya so ngati ali munayi munthu afuna kutulaya ndabwere ndiri ready so pano ndiri ready munthu atulaya aona ngati ndisamasera abwere nditulaye ndi wina gona kukafikira kumanda kubwera ndufiti utulaya yeti chabu ndakubvunza ndadzi pashamwari dzako dzawaitamba nadzo havana kukubvunza here kuti iwewe unoita sei kuti uite mari yakadai so unoziva kuti pese pamunotamba munhu aoti life yekurarama neshamwari yangu kai ndebling bling ndine shamwari yangu yakandibvunza shamwari yangu yakandibvunza airakidza kuti munhu ane hana kozi kuti uudze munhu zvinoda munhu ane hana saka ndakangoudza mumwe chete ndiwo wandakaudza ari zvino atori muchikwata chandataurozi akabva atopindawo mazviri ende ari muno asi kubva zvakaya kunoku muchiri kungotaudzana here zvimwe zvezviwo vanhu vese vandaiva navo muchikwata ichi vari zvino havasi kutaura neni kunati vakandiona like last time 3 days after ndabva pano ndakasangana newandati wanangari muno pandakasangana naye ndifunga ndakangofamba about 5 kilometers ndaiva ndiri motikari tikabva taita accident motikari yakaparara isisina mota ndikasangana navo ndivakuda kutondirwisa tichipedza pane pavaiti zvinenge zvichida varume kutorana nevarume 10 zvinokupa komandi here zvinokuudza here kana kuti zvinoita sei pawataura ari we itori komandi yekutoti unofanira kurara nevarume 10 ukaramba uchiita nharo zvinoramba zvichitaura zvekuti nzeve dzinopedzisira dzakurwadza iyi nzeve yangu yaibuda mvura yekuraiti yaibuda mvura yakawanda kana zvikaramba zvichitaura mvura ine urwa neropa ichirwadza ndaisarara rega kuti ndakuda kuzvisiya zvizvo handisi tinotenda sekuru mashoko enyu kupedzisira mubatsire muzukuru uyu kuvanakomana nevanasikana vanogona kuvatemptwa neupfumi hwakaita saihwoyu ndingoti alhamdulillah nkhani isi yake yekha kungoti uyu akutaurana kuti ndiye abuda pamhepo etika 2 days angalipo mumwe futi 2 days zapera zete zakafanana nezozi akandozviswagira ari kuchikoro ari kuuniversity but now ari kufamba miri wese kufambiwa nechikonyi zakafanana izvozvo uyu ari kunzwa ane uita 2 handiti but mumwe apauya panapa miri wese nekuda kwemishonga iyoyo ari kufambiwa miri wese so
akutouzwa kuti afane kulala eti saka zvinhu ziziriko eti mukuona manje zvinhu zvakatowandisa zvokuti handisi kuona time yekuzorora nekulala tikuti isusu kana tasvika 7 o'clock tinenge tichiti tizorore ndokusaka takati tikugarira pano time yekuti tikuzorora totobatidza light unongonzwa motikari pipi so vamwe vauya tikusekuru hatisi kulala kumbauko ndambudziko rakafanana iroro eti so tinamba tichingokugadzira mumwe wacho ntoona kuti vanhu ava upenyu wavo ndowamushe mari iripo but angozoti sekuru tauya kuti tiuye masikati tiri kunyala etika alhamdulillah kuti mwana waaraiti akutota testimony yake fefe kuti vandisamuona but kuri kuuya vanhu anonyazisa etika ndi usiku kuti sekuru please ndibatsirei ndisunungulei saka zvinhu izvozvo seshiriki so kana tichitaura kuti mabasa iwayo zvinoda kuti tite rudo nevanhu saka pana patina rudo ndokusaka pana pandina policy yekuti vakomana vangu vandogara navo pana pa2 nemadzimai 4 etika tinomanya kana ari munhu wechirume tinomanya varume tiakakwana tiri free kana vari vane chikazi vari kumadzimai aripo 5 vanomanya kuti imota kapana zviwanda kapena tinenge tichigezesa tichibatsirana kunongo tichipa command akomana achitambidza mishonga so zvinhu izvi zviriko anoti ari kuti hazvisi kumufambira hasi kumuzvisisa ndimambala anazo akaenda akalombera so paine iye walombera nabwere fair akaita becho etika akaona kuti sisiri kuendeka ndiye ndikuuza nokuti kuyambira manje so ngozi zikwambo kalanda hete tikuchosa anditi kalanda shuwa ngati mwana abereki zvavari kuita zvavakaita vakachengeta vanhu especially vamuno muZimbabwe akachengeta vanhu vakumavave vakumozambique uzambia anditi kumafuzisa ng'ombe nekuda kwokuti ndimasabuku vamwe machifi vamwe kuchenjetesa so mwana uye wafira mumusha ngozi ye inouya ndatembo ana tembo valipo 15 mumusha mawo ndiye pamaoneka wana tembo akaposa sina mari mumuri ngozi yamatora nkukapasa nsikana eti ndiye vasikana ari kuuya netokalanda pa so ngati tutukalanda timene tinotaura kuti ngawe nambuzi yake neiye nsikana wacho kana baba akafa kana chi tinotaura kuti tikazoroze mwana alolewe ndo zvinhu zviri kukula muno muzakalanda eti ngozi eti ndakomana uchisiro system mwana uyu tiri kuti tichashanda naye za business rake alhamdulillah palibe business rabwidwa mwamvera ndikuyankhule shuwa chose tikuzenga haana business rakanaka nokuti riri shiriki rina mishonga akaipa dai kuti business rake rokuti akasvaga mishonga wokuti ndikuda mukoka wokuti ndibate mari inoita sei better but mukoka wake ndokusangaba para muna hapana chakadaro imbeu saka tikasasa 2 liters ya power ya arume ifanike umu mune mbeu ngati yavana yazaro anditi so alikukama sei ng'ombe mukatora ng'ombe kana mbuzi mukakama mkaka wa mbuzi munogona kama 2 mbuzi kuti zizaro mate so akauya kupiwa target yekuti akama arume 12 power yake inonijiwa nechi mukuona ka saka satanist is very dangerous sichita bwino eti saka setu kuti ngati muntu ari kuziva kuti mwana wake ndizimene anachita nabwere andiriya aya maita basa sekuru chabwino